1-0. Ayoda kutimisa kuchundinyani uye kuzokuba warning ziri nani assisting respect ungenani tinokugomboroza nyangori mpachani tunisimatekechanyuwani iroro tiri masocha takapakwabilato tisitiniekutsenya konsakireto kwakusamtomato vasiye vataure zvavanoda pati pavari yapana nondibatani vasiye vaite zvavanoda saka pana kana mwana nondimisaini watopataiti zakatokutitachase system yakashata-shatiricha vanongogara vachichaenda neshaitsoni pakushaya momuzva unonzishaileti ebvunza. I'm a real bad man, forbid it that me ban. Something they were bad, but they were rude mad one. They kick him in the face with my giddy and CID. I'm the most wanting like VIP. CID, HIV, see me on TV, not on DSTV. Stop.